Dan siapa ambil beda nama benda? Ini tu suka di. Saya beli apa ni mo? Mana di pasar? Agora vira assim, já usa mesmo. Ele pode dar na mistura. Só inglês. Agora não vamos organizar o tempo para fazer um caso. Pegar aqui na oi, pegar na quadra. Pegar na quadra aí, akatanya ngedzikembili. Ngazi chekutanga airayina kumapiro. Angasikandita kuti basa rakandikwaza. Ndikati saka makaenda kukiriniki, ndikati kiriniki ndakaenda. Isero racho makaenda kukwara anofundisa. Saka ine achadi mukazi. Tora ine mwana wedu. Akusi kutanga akambomuramba futi kutanga achine wana 2. Waita gore wasiyana. Andoda ndaenda kubasa. Wazonyengerana wadzoka. Wachidzoka wabara mwana. Pakamuramba akapamba kuenda kachechi. Tikachengeta futi inini. Bobonga ngasitasheka, bobonga ngati tikachengeta kamwana kako. Kamwana pakarumurwa ndo pakatoenda kuda futi mukazi tikangoti wana ni mune watu wadiba wapindiri ngati zvakati zvakati mweke badi vaenda. Izvi futi pawakadzokerana vakabvaita futi mwana. Izvi mwana une 10 months. Vamuramba futi. Kuti andichadi futi achadi mukazi. Izvi ndakutangisa mapiro ngazi mukadzi wangu yini. Mafambe kansoma bvisisa ba. Ndikunanga kudana sabunesi. Ndo zvakataura. Bozi ndakamutsvaga kumba kuma 8 ndikamushaya saka sabunesi kaunozononyenga ukadzerwa saka kuzondobaya. Ndo mataura akaita mupambo. Ndikadai wazvinetsi isu taita vana vadoko. Ndakaidzo wenharaunda ndikati muzgonye kuti wanani namupambo wangu. Kuzoita mangwana wozotirambira. Ndakaedza mbuya mugeni wayapa nemaifero. Umwachana kuyongori watatu. Vachibva asanangura futi nyaya yake masanangura yaangoita iwawawo. Ndikati ini ndaita mwana mudoko. Asi ndichakwanisa kuendawo kumatare kuti izoti mhosva yangu inotongo sei. Ana 3. First born in 9 years. Second born in 6 years. One in 10 months. But ndauya nepepa rake rakabvisa mairora. Opedza zvoramba zvimwe hangadzi yangu kuti handichadi. Saka ndauya nayo mambo kuti ndibatsirewo nyaya iyi, mundibatsirewo sei. Bambo vangu vakudherera nekuti baba hapachina. Ndini mukomana ari mukuru atosara. Ndo nyaya yangu. Mupambo wacho ngoko. Vamos mudar. Sorry, ma'am. Ini ndinozi tanya muda. Nyaya yangu yakamira yakadai. Takararama nemudzimai wangu. Mararamiro atakaita. Asi mukurarama kwedu kwataita nemukadzi wangu ndekuti kubva kutanga kwazvo baba wari zvinhu zvose zvazviri zvinhu zvakanaka. Chazonetsa ndechekudai mukadzi wangu uyu waidaidzwa nemai. Handizivi hangu kuti chokwadi kuti ndi mai aindidaidza chokwadi sezvo mai vacho varipo vachandibatsirawo. Asi hakusi kutanga kuti takambogara matare tichiedza kuenzaniswa nemukadzi wangu. Zvadaro mukadzi wangu inini waidaidzwa achiti ini kwandiri aiti ndadaidzwa ndimama. Obva abva kumba uko, obva adzika kumba. Adzokera kumba kwangu. Pandaimubvunza mai ibvi, mandimadaidzwa kumba. Kwakuinei? Aiti hapana. Zvadaro mumashuro kutorana kwatakaita nemukadzi wangu akanditaurirawo nhoroondo yakanditaurira kuti wanse vanhu taifara tichiwirirana tiri pamabhedhi. Akanditi inini unoziva here ndiri mukomana wangu andaidanana naye. Asi mukomana uyu anonzi Kuda. Asi Kuda uyu handina kurambana naKuda. Asi Kuda zvaakaita ndezvekuti akangobva achienda kwaakaenda. Inini ndichibva ndaenda kuchikoro ndibva ndangoti hazvina kumbondibataba. Ndibva tatogara. Saka pazofa baba vafa, mukadzi wangu ndiye akanga aine foni. Saka mukadzi uyu aine foni ndiye anga aine foni yababa.
pakafonwa, munhu akafona, ini ndandiri nini muning'ina wangu uyako na sekuru, anzi sekuru Magarira amene wanzi wepawondo, wafona tati mukicheni ya sekuru wangu, wafona pakafona munhu akafona mukadzi. Chakandokoita ndechekuti mukadzi wangu uyu akabva aisa foni palaudi, akamira padhoo aisa foni palaudi kudaro, zvakabva zvanzi halo ndiwe Irene here? Munhu akafonapo akati ndini Maela. Handizivi iwo ndo vachaziva kuti Maela wacho ndi Maela ani. Zvadaro Maela uye akabva ati Irene iwe kwanzi nakuda uya pano undione chisuwo. Ndobva iye mai mukadzi wangu vati chisuwo kuda wacho uripi? Zvikazi kuda uri panapa. Kuda akabva ataura kati Irene iwewe hauzoziva ndakauya here, zvakutadza kuuya kondiona, ndinozwa kuti uri apa watadza kuuya kondiona here. Zvadaro foni yakabva yakata. Mukadzi wangu uyu akabva anditi baba Bill ndiperekedzewo ndoone kuda, kutaura ini ndiperekedza iye kuona mukomana waidana naye. Zvadaro inini ndakabva ndakati mai B munoshone zvamukutaura here? Ndobva anyarara mukadzi wangu. Sekuru ndio wakazoti iwe muzukuru, zviri kwere zvaurita kuti iwe unotumwa unokumbira murume kuti akuperekedze? Ndiani kwautaura naye kuti akuperekedze kuenda kuona? Ndikati sekuru uyo ndikuda wakati akambodanana naye asi havana kuramba naba, wakandoti uyo achienda kuchikoro uyo achienda kwakaenda. Zvadaro sekuru akati muzukuru zvawaita apa ndinozvifarira, handidi kuzoona futi zvawaita apa. Nyaya ikabva yadini? Sekuti taichema, tatiri parufu tichichema baba. Takasvika pakuti baba wakaradzikwa, ini ndakaenda kumba. Sekuti takanga tichiti mama kana kuti titi vanhu tiri kuchema topinza nyaya dzakadaro hazvina kundiitira zvakanaka, takagara. Mukadzi wangu uyu haana kumira kuti pese chaiitika ndechekuti inini mukadzi wangu inini ndaiti ndikabuda pamba zviro izvi ndaizviona nemadziso angu inini. Ndabuda pamba kuenda kubasa, iye aibva asara zvekuti zvezvi iye anenge achifunzira kuti ndaenda kubasa ndichaswera ndiripo. Aibva asara obva abva pamba mukadzi uyu. Abva pamba dzimwe nguva ini ndachibva ndazodzoka pamba, ndaimutangira kusvika manje. Ndozvandaizoona ndizvo, ndomutangira kusvika pamba iye haapo aizosvika inini ndatopo kare. Ndobva ndabvunza mai mwana muri kubvepi? Obva ati ndikubva kumba mama daidzwa here? Obva ati aiwa. Dzimwe nguva obva ati saka zvamusina kunditaurira wanga ndabva panapa wani ndine foni imwe une foni. Saka chamutadzisa kuti munditaurira kuti makuenda kumba madaidzwa kana kuti mune zvamuri kufambira chii, angasinganditaurira. Zvadaro mukadzi wangu haana kumira bakaramba. Ndakazoenda kumba ndichitaura nenyaya kuti ane mafambiro aita mukadzi wangu achindoti akwiradzika. Pamwe pacho ari kubva achiti ndimamudaidza mama. Pamusoro pekuti ndimamudaidza chari kuzodzoka achitaura kuti ndadaidzirwa nhau yekuti haana bamwana wenyu uyu. Saka inini handichazwisisi kuti mama ndimi muri kumudaidza chokwadi here. Mama akanditi ndini ndiri kumudaidza. Vandati asi kune nyaya yakadai so mama yekuti chiri kutishamisa ndechekuti chaari kuzosvisa maringe nemafambiro ari kuita iyo chitazonitaura kuti ari kuenda kumba ndiri kuchazwa kuti chii chaanenge ari kusvisa. Nekuti kune nyaya yakaitika yekuti akafonerwa uyu zvakadai sematsanangurana ndaita aya mama, kuti akafonerwa kunzi uya undione chisuwo nemunhu wadanana naye. Ndakavatiudza mama wakanditi iwewe baba waB unotaura zvinhu zvakasopfuura kare zvinhu zvekare izvo here. Ndikati aiwa mama chazviita ndechekuti wakabva wati wakadini kuzvitaura panguva yacho. Ndikati aiwa zvaitaura seiko panguva yacho? Ndiri kuti isusu tiri kuchema kana neno ndakaona zvisina kukwana, asi ndakaona nyaya yabva yaramba ichienderera. Ndangazvitora sezvinhu zvisina hazvo basa sevanhu vakangoti ndikati zvakatopfuura kwandiri zvapfuura. Asi chaenda kuzvisimudza ndechekuti uyu mukadzi wangu uramba achidima achidzika kuuya kumba kunoku asinganditauriri. Pamwe pacho imimi mama muti imimi abva ati ndini ndatidaidzwa nemama. Zvadaro pakabva paita zuva ravakati sekuru avakauya kuti kudaidza kutienzanisa. Mushure mangati kungonetsana manetsanira iyo yake. Wauya wakauya nasekuru Mikitai. Wakamirira mai. Takasvika tikataura, wakasvika tabva tataura nyaya semamirira zvazvakaita. Hatisi kuzwanana zvikadai. Sekuru wakadaidza kuzvigadzirisawo. Ndobva wati Irene, zvawaita izvi ndazvaona kuti kuputsa imba yako wega namai wako.
Asi zvazvakuita ndezvekudai. Kana iwewe ndaisana kuti imba hapana ba. Imba yemapusa mega. Zvazvakuita ndezvekuti iwe shamwari dai. Kana wabva panapa pamba panapa. Uchiuya kuti uruda kuyako kumba. Handisi kuda kuona uchisvika pamba ba. Uchapendera wobva waenda kwaunoenda. Ndobva ndati sekuru, chimwe chinhu chiri kundinetsa ndechekuti maybe arigandidai. Sekuru wakabva wati, Mukwasha, manditi ndiwe tienzanise nyaya. Asi inini nemukadzi wenyu ndikuda kuti mutondibvunzirewo kuti sei zvichidaro. Mukadzi wenyu uyu anohanzvadzi yangu anoti akauya kumbo asviki pamba pangu. Ndikushaidza kuti chii chinoita kuti asasvikawo pamba pangu isusu hatitowirirane. Ndikati sekuru, saka akukwanisa kufanirwa kubatsira umwe ndiani, tatimi muye mutibatsire. Makutopinzawo yenyu yekutadza kuzwanana kwamuita nehanzvadzi yenyu anokwanisa kubatsiridzai ndiani isu, tatimi muye kubatsire isusu. Munhu akanga aripo ndi Carlos Tangwena. Tiri mumba tichiedza kuenzaniswa. Carlos ndiye akabvunza. Akati, maybe chinoita kuti mimi mutadzewo kuenda kumba kwenyu muchiona hama dzenyu muchiona sekuru chii. Akati handina kana sekuru ba. Asi sekuru waiti inini ndiri kushaya kuti chii chiri kuitika. Asi sekuru awo wakasiya wati Irene zvese zvauri kuita tazviona. Asi wanzi wabva panapa usatsika kumba kwedu ba. Ndakazodaro ndichiti sekuru pane nyaya imweni yakandinetsa yekuti maybe wakabva pamba Maxine. Wabva pamba Maxine wakati ndiri kuenda ndadaidzwa ndimama. Mama ati uye tisangane mugomo. Titsvage masvinga ehuni ekwamikitai. Ndakatora tuhembe twemwana. Mwana mudiki atinayo. Saka uya utidzosere masvinga, tiendese masvinga iwayayo. Saka uya tisangane mugomo. Maybe wakabva pamba Maxine. Andina warambiza. Wakabva pamba Maxine. Ndobva wadzika mugomo muyo. Wasvika ameno zvawakaita inandiziva maitira wakaita. Asi chakazoitika ndechekuti azodzokera maybe akadzoka kumba kwangu manheru. Maybe wadzokera kumba kwangu manheru. Ndakabva ndati maybe manga muchindori kutsvaga huni here masvinga matatu amataura kubva mugomo kudzika pana sekuru mikitai apa here. Wakanditi shuwa tatinotsvaga huni. Ndikati alright, masvinga matatu anoda nguva yakareba sei kuti akwanise kutsvagwa kuti adzikiswe kuenda pasamikitai 1 wairi. Kuti mukatema mairi ekutanga mavamadzikisa papasara 1 zvamadzoka usiku huno mamumboripi. Zvikazi ndiri kumba ine ndiri kwazongoro. Asi nyaya itika ndeyekuti mama ndiye wanga wati uye tisangane mugomo. Asi iye akazonditi mama wazondifonera ndakudzika akati usasamire mugomo ba chiuya kumba nekuti masvinga aya ndakatora ndikareplace. Saka ndakatora ipamba ndichiendesa kwa sekuru mikitai. Saka chiuya iwewe undibatsire kutakura masvinga aya udzosere pamba. Ndoti mama handichofona nhasi nhasi yawafona kai Maxine. Saka wakazonga wazotora masvinga aya wachinja papi apa zvekusangana mugomo kuti masvinga aya makazonga mazo aendeswa ndo amada replace. Handisi kunyetsa kuzwisisa kuti zvafamba sei ba. Maybe wakati ndo zvaitika. Saka nyaya iko ndeyekuti isusu tazoenda tikatema masvinga mugomba. Ndo matatema masvinga matatu mugomba. Gomba rekutirutana nezvaro wakati dzimba dziri pakati nepakati chimiro chepamusha pana sekuru wangu mudzimai wangu. Dzimba dziri pakati nepakati. Kubva kudiwire kugomba reuku kune almost 50 to 60 meters. Kuenda futi zvimwe chete kusaidi reuku kugomba reuku 50 to 60 meters. Zvadaro ndo mawa kuti iwo wakatema masvinga ehuni matatu wachidzosera pamba. Wadzika makuseniseni. Asi kumba kwedu wakadzoka usiku. Saka pandakazonga inini ndakuchibvunza mama. Taenza tudawedza kuenzana. Mama ndakati mama handisi kuzwisisa kuti chii chiri kuitika pakati pangu inini nemukadzi. Ndimudedza here kana kuti pane kumwe kwaari kuende. Nekuti ndinorangarira kuti ndakambokuudzai nyaya imwe zuro iya ndichiti maybe uyu wakafonerwa. Ndiripo inini kuti ndokuti ndandisipo basa kuzwa nemagumba. Ndiripo inini akanditi ndiperekedzewo. Saka inini handisi kuzwisisa ba pakuti kumba kumwe chete ikoko ndokune munhu akafona achiri kutauriridza kuti achiri kufambidzana nani nemukadzi wanga wasati wapedza kuwirirana ba. Ora ndomboti yedu wakanga wada kundomhoresana. Ngandipoisa hangu ipapo. Saka ndiri kuti inini mama mwana wenyu takanetsana zuro nezwana tichitadzozwanana maringe nenyaya iyi. Ndokumba kumwe chete kwaari kuuya futi
achidzoka kwatoka pamba abva makuseni. Pamweni pacho ndaisvika pamba ini, mukadzi wangu uyu abva aenda kumba kwako, chandaiona ndicho ndaisvika mane zvinhu mumba. Saka zvinhu izvi ndaiti ndasvika angasinganitauri ndiri kuenda kana ndakaenda, ndaingasvika mane zvinhu ndo zvandaiona nazvo. Zvinhu izvi ndobva ndabvunza mai mwana, izvi kanjani mazvionepi? Obva ndazviona kumba kwacho makaenda rini? Obva tora ndakaenda zuro kana mene matsanangurira aizviita. Saka makadini makanditaurirawo chii chinomboitika kuti imi munotadza kunditaurira rwendo rwamune muchida kuenda rwekumba kwenyu? Chii chamune muchimbondisvisira muchindiwanzira inini? Anga singapinduriwa. Saka ndachibvunza mama ndikati, mama, ndine sekuti mwana sekuru paakauya kumba akabva ataura tataura nyaya dzebva zviri kunetsa zvekundofamba ikoko aite ikoko. Ndakabva ndapinza nyaya kwasekuru Mikitai. Sekuru Mikitai vakanga varipo vakati inini nyaya yemasvinga handizivi. Ndo pakabva pamirira sekuru wangu inini kutsana kuenda kumberi nekuenzanisa nyaya iyi. Wakabva wati saka iya kuda mama, iya ndichaigonoba. Saka mama ndiwo anofanira kunga vari panapa wachidaira kuti zvakafamba sei, kuti iwe uzobve makuseni pamasvinga matatu wobva wadzika uko uchibva wazodzoka usiku. Saka patakazoenda chida kuedza kuenzanisana nana sekuru wangu nemukadzi wangu, ndikati nini mhuri yekumba kwemukadzi wangu, ndo patakati nyaya marimwe zuro nezuro iya pane nyaya takazosira munzira. Sekuru akati inini handigoniba yekuti maibhii akabva kumba achida kutsvaga masvinga ehuni, mati muda kutsvaga masvinga, asi zvazvakaita ndezvekuti nguva yakadzika maibhii masvinga matatu kuti azodzoke pamba zvakatadza kuenderana. Saka mama handichazivi ndi mama mudaidza washuwa here kuti atakure masvinga, nekuti chandandati inini ndandati sei mama, kubva baba varipo, baba aiti kana paine zviri kuitika kana kuti warina mukunda waifona mukwasha ndokumbirawo mukadzi wako ambodzike kunoku obva watsanangura nyaya zvainenge yakaita. Asi kubva ipapo mama akambozviita kwenguva diki kudai ndobva zvatokata. Zvadaro mama ndakabva ndati, mama munoziva here kuti chokwadi mwana ndewenyu, ndikuzvizwisisa mwana ndewenyu, asi nyaya iripo ndeyekudai. So munoziva here kuti kana dai kuri kubasa ngatibvise nyaya yekuroorana yekuti makaroorerwa. Kana dai kuri kubasa tobva tati isusu mwana wenyu mukamutendera kuti enda kubasa, munoziva here kuti hamusisina simba rekungomuti uya pamunodira. Munotanga mati kumunhu ari kushandira ndokumbirawo mwana wangu zvakadai. Asi uyu wenyu uyu nhasi chinongozva chizi mamudaidza. Saka ndisuziva kuti mama ndimere muri kumudaidza. Nyaya yehuni ndeyekudai, masvinga matatu amukutaura nezvawo handisuziva kuti makafambisa sei. Ndimere makafona saka chokwadi ndini ndakafona. Ndinofanira zvakanaka chero. Zvikuita mai zvinoita in short kuenda pane nyaya chero. Alright. Mumangariri nyaya iripo chete ndeyataakudade kuti mubvunzo wangu basi. Yes, tazvizwa tezvara zvinhu zvatozwawo zvanga asina kutorwa nyanza dziyana. Iwe mukadzi uchirumba. Mambo chokwadi chiripo ndechekuti inini mukadzi wangu ndinomuda, ndosaka ndandinaye nguva yese. Saka zvimwe zvacho tingapedza nguva because munoziva zvinoitika upenyu hwatikurarama. Ndinogara ndakataura vanhu ende ndakagara ndazvitaura, ndinogara ndakazvitaura ende ndichazvitaura kuti guys, muupenyu kana paine chinhu chinomwekwa nemurume, kutaura nezveboyfriend yako yawakaita kumashure kusati warora. Iwe ungakwanisa kufunga kuti rudo, harusi rudo pakazwa murume wako arutaura kuti asi timbotaura iwe, usafunga kuti rudo pa munhu iye pane zvada kugeja kuti handina kuwira here. Iwo zvakafanira kuti ukanditora zvakabuda nawo kumana 3 kana 4 inoita ichipai. Saka ndakawira, wakateka advantage kuti ndaisaziva chii unhu hwako. Saka ndakuti kutsvagira kuti chiuri kubuda umu ndakawira kugomba uko. Mukomana chaichai kutaura murume wako kuti ndakabudana naJoseph tiri grade 3, kutaura kuti ndakabudana naJoseph tiri twana tu grade 3. Usakuti murume wako kuti
Uvotaje. Chitozopa creator wengogozi mumongo panomota kana Joseph. Whether Joseph akamubata kana Sam kana kubata kana Chi kana yanga iri kuzi kana wangu. But izvozvo watocreata chii? Wazvicreatira problem pamwe mwakutadii? Hamuchagariki. Ende iwowo murume kana wamba tunhu kaita pamasure usatauri usatutsvage. Wakomana varume mese muri munoda kutaura next week tinodzoka horini varume sori mwanangu vasina vakadzi. Ukada kutsvaga mafamiri aita mukadzi wako usati wakuona. Ngozokwanisa kuzwa kuti mukadzi wako aidana nemunhu wari kuona izvi yakarara pasaidi rudhuka achizvitira newiti kutatu. Uchizviona kudai wakamuona akadzi akaona achitira newiti. Wobvunza kuti ndine mukadzi wangu ndakadana nemunhu. Ini ndo matazotora iri. Saka grade rangu chaichairo ndiri. Watopinza kamuka kana wanoona mukadzi wako zvaakaita kare siyana nazvo. Kana wanoona murume wako zvaakaita kare tasei siyana nazvo. Iwewo kana uri mukadzi mumba, stop talking about your ex-boyfriend. Murume the same thing. Stop talking about your ex-girlfriend. Ukaona ex-boyfriend riri kuramba rinoda kufonera, ini ndiri ndikapo musungise. Kana uri munhu uri muchokwadi musungise. Asi kana usiri muchokwadi imba yapera. Because wakadzi mune problem. Muruzwa wakadzi mune problem. Murume akakubvisai mukadzi akamukanga. Ende kakawanda kacho you respect him more than murume wekadzi. Which is wrong. Zvakakubvisa ukadzi sei asina kuroa. Sei uchiramba uchifunga nezvake munhu akukanganisira upenyu. Akakubvisa treasure. Virginity is a treasure. Kuzvapa nemazuva ano zvakomana rakira urungoita kakusangana nemusikana asa ndimwari. Iwo uchienda kuita basa rekubvisa wana usikana wozviita gamu. No. Unongo wakreatira vanhu vakawanda chii maproblem. Iwewo mukadzi wedza murume akakubvisa umhandara katakaita sei. Kana usina kutonana naye waronana naye newechi7 we7 iye ndiye murume wako. Ita zvaari kuda, siyana nezvawakaenda. Kana wadanana nemurume waroorwa nomumwe murume wawakambodanana naye nyanga kazoita mari yakaita sei kwaari wauri amushakavu. Wakafa, wakapera, wakatadza nguva, wakatadza kushandisa chii mukana. Iwo ngainvaita murume shuwa kuti handitoone ex yangu yawaenda kudona. Uruti isaine disrespect chacho kuti ndako kukompea neyo klasi yataifamba nayo totoone klasi yataifamba nayo. Kobva wasvika iwo wabva akoma fara netsoka dzako nemukadzi wako masvika pabridge panyapande pazongoro kotombodzika pasi pebridge kupukuta makumbo azara neshena kuti muone masvikire mumba. Kwaupenda nemukadzi kuona ex yake urusvika ex yemukadzi yakamisa CX5 BMW yakazi GP. Inoda kutoikira udhongo itoikira nezuva. Ende zvinoita varume ava zvavanoita. Akaona kuti mukadzi wa ex yake ikuya neboyfriend adobva akurakidza nekurijusa zvekubva waenda pasi zvisikaita. Nyangwe angaroya sadza unobva tora pureti yake kuhira mumotikari obva avhura dhoo obva kuisa gumbo nevawindo kana mudinge madhoo anoya sadza. Iwe muri kusvika kudai ahai debi aurisei chako how are you doing? Hey,
eta ungotete iwewe ute sei upuruke makore apere handizo azviitwi be nyangwe ex yako wozwa wakadzi vanovharisa makagara uye wakadzi muri kumakirabhu yenye mukani mupuzati jesu kuita hake zvakuita takambopinda tisiri tikatombotedza zvichinei zvakapfuura zvinhu asi nyaya yekuti munhu wawakadanana naye apanika mukachi kalevu you want everyone to know kuti wazosvika hake ukasi takambotamba tese zvichinei izvo stop doing that zvakatopfuura kana kuti ukaona mukadzi warohwa neex yako you always try to show off kuti mukadzi ex girlfriend yemurume wako ione kuti ndiwo wapanyanga. Is it necessary? It's not necessary. Let by God will be by God. Sapera. Not zvamuda kuita zvimaizvi sumuka musikana ndanakuita kubatsira musikana kutraya kubatsira. If this is what you are doing, make up your mind. Make up your mind. When you are going to should I buy? Imba ine mtemo yayo. Hauisi mtemo mumba munhu. Unouya kumba kuvanhu vopiwa mutemo wotedzera mutemo. Kumba hakuendwe ruidiwa. Vamwe vanhu vanogara padhuze chaipo nepamusha pavo 2 years but pamba pavo chaipo 2 kilometers away. Unoita kungazi unogara kuzimini. Mai nemwana vanotosangana kumukando kumusangano wechechi kumbiti vanotosangana uyu uri kwake uyu uri kwake ndo mutemo wemereji. Mereji kuti nhasi namai muri mese mangwana muri mese kusvikira mangwana muri mese munomurumbotaurei mai vacho zvakaita thinking ngavaitoli example kuumba imba iyi yemwana kana zveshuwa vari kunzi vanofona vachiti uya vari kucontributa to chaos vana mai tichitaisa kuti vaite sei vadzidzise vana tsika dzakanaka vachiumbiridza dzimba dzechi dzevana not kuti mai urikutocontributa kuti dzimba dzevana dziparare because ndakatoita kumwe kuti asi mai vari kunanzwa futi kune mukwambo vari kufona kana zviri zvo zviri kuitika ndaikumbirisa mai vangu hazvipi chimiro chakanaka. isu zvatoita mbuya hatotaamukuda zvezvatoa chinhu chinoda chinhu chinosama chino chinoda chinhu chinonzi domestic remedy. Unozwa kana noda chinonzi domestic remedy ndiri chinoda kuti behind closed doors pamba madaidzana nemukwambo nevatimu rake namai nambuya kugara mukati zvisingadi nzewe dzechii dzeruzhinji because nzewe dzeruzhinji dzine problem dzine problem yekuti mukadzi anobva chimiro kana kuti murume anobva chimiro because achazwa yese ane mafungiro ake ane matauriro ake yekuti instead of us helping this family kuti igare zvakadii zvakanaka tawakawanda wedu tichacontribute mukuti dai yatodii yatopana because isusu uyu haana kutaura wake saidi rake rekuti ininewo ndikuendawo kumaex yangu wataurawo zvake but amotaura zvinhu zvake hatina kuti kuzvizwa asi dai toda kuzvibvunza taizvizwa kuti ukwakuda kuramba mukadzi because pane wakewo waari kudhumana naye ende ukada kuona mibvunzo yakawanda ndeyekuti iwewe ukaona murume wako every time uchibva paumba wakuta zvokutaimira mukadzi wakuti wakuda here kana kuti wadzoka here it means kuti pane nyaya iripo isiri kubuda yagara yakunetsa muchii chinhu chinonzi trust hamusisina pamuchii trust ngaidzoke muchii ndokuti marriage igare zvakadii ende I'm happy kuti vanhu vati isusu toda kuti
basi. Asi sekuru zvamunoita sekuru chiendai kumba kwavanhu handiti monyasa kunzwa maproblems echi ewanhu handiti muvabatsira kuti vagare zvakanaka. Maenda kugadzirisa problem musatore chi side. Mukatora side chamunenge magadzirisa padii guys, imba inonaka uri neyako. Muruzwa wakadzi hawabikirani, mai chaine mwana wake wakabara kutambidzana mugodira iri 1 week 2 weeks 3 weeks hazvichaiti. Muruzwa saka ngatisafarire kupanyika kwedzimba, ngatifarire kuwakika kwedzimba. Endai mugare pasi semhuri mubatsirike. Problem ite sei ipere. Problem iyi very chini. It's a very simple problem. Chiri kuda kuti murume temba mukadzi wako, mukadzi temba chii zvinodii zvinonaka. Izvi zvimwe iwewo mkwambo handiti handikaona kuti tezvarangatoya nejoka kuti iwewe kana usatodi mwana wangu ndipe zvinhu zvangu zvawakasiyana nazvo. Of which payment yelobola is not the solution to your problem. Solve the problem first, then mozopiwa zvamufanira kunge muchipiwa. Asi dambudziko raita sei bambo kasto inonaka kumwa pasina kuchaya mbama. Ukaona ukazi mbama wozimwa kuti kadika njira yauso wozi mbama woza inokunakirei? Hainaka. Inonaka uineka girasi kako uchisamaendira maiziro kuchidi uchikwidza paunodira, uchidzikisa paunodira, uchifila paunodira. Saka tuti mukwambo mupe time kuti atange kunake kuchi mamake, then mukwambo uita sei kuti maobligations ake aite fulfill. And one of the obligations yewanhu watema ndekuti kana wagara nevanhu nemwana wewanhu roora. Zvinhu zviri kunetsa asi ngapaonekwe kuti pari kuiswa chii effort. Noti kuti zoti ndabvunzwa roora saka ndachadi mukadzi wacho ayo varipo wakwasha kuti akabvunzwa roora watorama nemwana. Isi ishu yekuti haasi kuda mukadzi asi ishu yekuti mari yacho haana panguva iyo. Saka guys endai mugare zvakanaka. Tezvaro nyaya yadii Mkwambo paatauri kwazi hanzvadzi yangu ikudzika pese pese kumba takakwira kumba kwavanga vari pavanondikirisira sabiteya havakuba mudzimai wacho aripo. Takaenda tikatora nyaya iyoyo tikati mkwambo ukaona maibhi adzika kumba tisina kufona isusu ngasadini ba ngasadzike ba zvekuita sekuru munoziva sekuru zvatua sekuru munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kubuda ivaberai dati munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kudii. Saka ipipi you cannot stand there and say haasi kubuda asi waari kurara naye magumbezi kuti ndi kurara magumbezi asi. Saka you cannot stand there and defend that one. Asi kudifenda mabhari nyaya yakutaura kai takaitogesa ikadini iwe mona chi 1 out of 1,000 cases. Wozokwana munhu akutaura nezita rekuti unenge uruzi futi kuna sabhuku unomukamura wabota rese rese. It means already pane zvinoita sei zvakawanda zvine zvitokuseri zvati kuti zvimwe zvacho hazvisiri for public consumption. Akangwarira ndikuti zvimwe zvacho hazvisiri for public consumption. Ngatiende kumba togadzirisa zvinogadzisika pai kumba tiri mumachii maclosed doors. ndobvunza mubvunzo wepesi. Yes. Because uya kuenda kai kumunhu wanga wakamuunza ari kumba saka iye ati mudzimai kari kumuda uya ati murume kari kumuda saka zvirewo kuti achibva kuno akuenda kune murume wake. Saka imo ari kumuna kugara naye wakauya nemunini wake wakawa nemabhegi aripo kubva akorumata kurega isusu zvataita zvino ndezvokuti murume wacho mukadzi wako ndikumuda asi mukadzi wako ngagadzirisewa 2-3. Saka pawachabva munomu ndiwachaziva kuti wachashandisa Honda Fit here kana V1800 kutakura midziyo yavo yawakauya nayo
kutosera kupi because ini ndoti asati munhu there's a procedure that should be followed. Anobvisa kufuro rake woita zvese wotaura vanhu moita zvakati newana. Saka kana zvese zvamuita fungai henyu nezvavanotakura. Asi maini ngava mai ngamai anoda zvechi kutukisa mhuri nenyaya yekuti muri kuramba muri kupinza zita rekuti ndatedza kumba. Itai zvinhu zviri straight. Rozi tsano ndiri kuona kuti muri kurwadziwa zveshuwa chiyanzadzei. Pane dzimwe dzasingakwanisi kupindura. Handiti makona zviro dzakutanga kuudzwa zvema-x pamwe vamusingazvisi. Handiti hanzva dzenyu ngaidzikana. Ita zvinhu zvisingaiti kuti vanhu vakadzi muite sei mushoro. Handiti ita hunhu huri straight. Imai kuita sei zvenyina zvakanaka. Wozi ipapapo wanyadzisa maoko ungaisa hanzvadzani dzako. Ita kuti imai kwemiro zvakaita sei zvakanaka. Changamire wataura hazviitwi ba kutaura nema-x chii babati. Changamira kutaura woona munhu anotoseka. Tinotoshandiswa kuti munhu anotsirwa unoziva uiseka zvakamira sei. So I think that is it. Tibuti ambuya and wakona zvizo zvasekuti my issue because I know mbuya mikatone zvange zviri pai zvipamunhu the same applies na mai mbuya nyamuda futi one chifuti wano zvawo futi saka tokuti siso iyi platform ikai ine maziso aya 2 4 6 8 10 4 nemiromo yakasiyana siyana yeblack yered yemi hazviiti kutaura mupi because une muromo wake haumutauri zvekutaura kana haumukontroli asi unokwanisa zvokuzwa kuti wakataura asi anenge akatodii akataura saka isiso tiri kuti zibheta asazwe ini mende mugari pasi wana mbuya newana wani newakwasha wenyu newaroora wenyu handiti mugadzirisa chii zviro Andada kutaura hangu zvinhu zviviri chete pamusoro pemwana wangu nemubaba. Pendisingazivi ngepekuti mwana wangu aibva kwaMagara achiya kwaZongo. Dambudziko ranga riripo iwona mubamba wacho waitoiwa futi pandiri uruzwa pamwana wangu watumana vari waiti ndikuda chakati pamhari ndochidaidza mwana izvo mato zvandataura ndati izvo zvinhu zvatotodii ngatizvizwe tiri pai tiri mumba tega uzanizva because handida kuti mimutaure chinhu chekuti muromo kwasha wenyu akakuonai anozwa kudii kuengaika isu tati mwana anodzoka kumba kwake nemurume wake unoita life yani yavo imimi ngatisawe tiripo kudestroya marriage yechi andikamboa saka chiendai muite zvandadii mukwasha saka tati mbuya imini sekuru tokana zvechi meeting nekukwasha wenyu musangana kumba kwemukwasha wenyu mubatsira chii uyu kana ati ashati mukadzi anoziva procedure before kana asati mukadzi andeitogara zvakanaka.